Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference yama-Seventh Day Adventist pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda tisati tapinda muhurukuro yedu yatichatungamirirwa namufundisi Betera ine musoro wenyaya unoti mambo anogara mutemberi. Regai timbouya kwamuri vateereri kuti tirambe tichiwana masaisai. Pane mutengo watinobhadhara kuZBC, saka takuti kuvateereri kunogona kuita vamwe vangada kubatsirana nevambenge vachitibatsira kubva kare kuti zvisarambe zvichiremera vashoma vanga vachibatsira. Vanoda kubatsira tine bill code ye The Second Coming of Christ. Inyorei pasi mugobatsira sokukwaniswa nekugoneswa kwamuchaitwa naMwari. *151*2*5*681 amount *151*2*5*347*681 amount then hash. Muhurukuro yedu yakapfuura taitarisa pamusoro pekuuya kwaJesu tiri mubhuku raDhanieri. Tikaudzwa kuti kune madzimambo anenge achitonga pachauya Jesu. Saka kana tine musoro wenyaya unoti mambo anogara mutemberi, hapafaniri kuita mubvunzo kuti nemhaka yei muri kutaura pamusoro pemadzimambo, nekuti kune madzimambo anenge achitonga pachauya Jesu. Yes, Pastor. Titungamirire mufundisi paurukuro. Toda kuti Pastor vabva vatanga nekutiverengera muBhaibheri. Tichiri kuna Daniel 7 vateereri. Pastor verengai Daniel 7 verse 7 na 8. Daniel 7 verse 7 neverse 8. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikanzwa, ndikavona mhuka yechina yaityisa nokuvhundutsa, ine simba guru kwazvo, yakanga ina meno makuru outare, ikapedza nokuvhuna-vhuna nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga ine nyanga 10. Ndikacherechedza nyanga, ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzumwe ruru ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi paro. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Mukudzidza kwatakaita kumashure takaona kuti pakuverengwa kwemadzimambo
aizotonga panyika tichitangira nguva yebhabhironi. Daniel ari kuita kunga ari kunyanya kukonzentrata neumambo hwechina. Ndo patiri kutangira kuti chidzidzo chedu chinyatsonzwisika. Pari kunzi umambo hwechina tichibva pana bhabhironi uri kumirirwa nemhuka yechina. Ndo yanzi yaive mhuka yaityisa iine mazino eiron, iine nyanga 10. Ndobva yanzi asi panyanga 10 idzi pakazobuda imwe nyanga yakaparadza dzimwe nyanga 3. Nyanga iyi payaionekwa naDhaniel achiratidzwa chiprofita ichi, hanzi yaive nemaziso emunhu, meso emunhu, nemuromo waitaura zvinhu zvikuru. Pastor, iyo iri nyanga. Saka ndo patinoda kuti tione kuti bhaibheri rinobva radudzira kuti zvairevei. Pana Daniel 7 verengai vhesi ya23 na24. Daniel 7 vhesi 23 nevhesi 24. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika, huchasiyana noumwe ushe hwose, huchapedza nyika yose nokuupwanya nokuuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhwu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Saka takadzidza sezviri kutaura bhaibheri kuti nyaya yemhuka yechina ine nyanga 10 pozoita nyanga yechi11 iri kudzura 3 pane 10 dziya. Pastor, pobva pasara 7. Takaona muchidzidzo chamakatitisa mufundisi kuti mhuka yechina yaimirira umambo hweRome. Ndo hwakati huchinoparara pakabuda madzimambo 10. Madzimambo 10 aya pari kunzi pakazomuka wechi11 akauya shure kwe10. Ndobva aparadza 3 pane 10. Mavandals, maOstrogoths nemaHeruli. Ndoda kuti tipadzokore ipapo. Pamadzimambo 10 ari kutaurwa mubhaibheri vateereri. Pane vainzi maAnglo-Saxons, ndo China, ndo England. Koita vainzi maAlemani. Alemania ndo German. Koita vainzi maBongandians. MaBongandians ndo Switzerland. Yes. Anditika. Koita vainzi maFranks. Pastor, ndio France guy. Ndo France. Kune vainzi maHerus. maHeruli hakusina. Havasiko. Kune vechi6 vainzi maLombards. maLombards ndo Italy. Kune vechi7 vainzi maOstrogoths. maOstrogoths hakusina. Kune vechi8 vainzi maSuev ndo Portugal. Right. Kune vechi9 vainzi maVisigoths. maVisigoths ndo Spain guy. Ndo Spain. Vekupedzisira vainzi maVandals. maVandals hakusisina. Saka nhoroondo nebhaibheri muchidzidzo chakamboitswa namufundisi zvakaisa pachena. Pastor, kuti madzimambo ari kuno kwekupedzisira kwenhoroondo yenyika ino ndo vari kunosara vari 7. Tati maHerus, Ostrogoths neVandals hapasisina. Saka ndudzi dzataurwa namufundisi idzi dzinoti England, German, Italy, Switzerland, Portugal, Spain, yekupedzisira ichi apa kuti dzikwane 7. France. Dzobva dzaita 7. Idzodzo ndodzikunzi nebhaibheri mazuva anenge achitonga madzimambo aya pane wechi8 wavanenge vachitonga naye. Saka wechi8 mufundisi ndiye imimi makaramba last week kuti munyatsoisa pachena. Ndakanoverengawo pasaidi but still ndakatadza kumubata hangu, but pane zvandakaona pane wechi8 ndo zvandiroda kuti vateereri vazvibate. Pane wechi8 ndo zvanzizo. Handina kuramba munhu waMwari, zviriko kuchidzidzo chiri mberi. Alright. Zviriko kuchidzidzo chiri kumberi. Saka pari kunzi wechi8 mufundisi. Daniel 7 yati ane maziso emunhu. Ndobva yanzi ane muromo. Toda kuona kuti zvinorevei mubhaibheri. Kana ichinzi mambo ane meso emunhu, maziso emunhu nemuromo. Torai bhaibheri mufundisi. Ndoda kuti muverenge. Verengai kuna Proverbs. Pangaite mambo asina maziso. Aiwa kani. Mboverengai. Proverbs 3 vhesi ya19 kusvika pa21. Zvirevo 3 19 kuenda pa21. Yes. Jehovha wakateya pasi nouchenjeri,
wakasimbisa kudenga denga nenjere. Mvura iri makadzika yakadzutuka nezivo yake. Denga rose rakadonha dova. Mwanakomana wangu, ngazvirege kubva pameso ako. Chengeta uchenjeri chaihwo nokungwara. Right. Pari kunzi ngazvirege kubva pameso ako. Dai chirungu chiri kuti eyes. Kureva kuti uchenjeri hwaMwari huri kutsanangurwa achisikawo nemaitiro aMwari, kuziva kaitiro kaMwari aka, wisdom yake iri kunzi ngairege kubva pameso ako. Saka mukutaura kwebhaibheri hariti ngazvirege kubva mupfungwa, rinoti pameso, richinoratidza ruzivo, wisdom yakadaro. Mirai ndikupei dzimwe ndimba mbiri tidzibatanidze ka1. Endai kuna Mabasa 26 vhesi ya18. Mabasa 26 verse 18. Vhesi ndeya 18. Kuti usvinudze meso avo vabve murima, vaende kuchiedza, nokubva pasimba raSatani vaende kuna Mwari, kuti vagamuchire kangamwiro yezvivi zvavo nenhaka pakati pavakaitwa vatsvene nokutenda kwandiri. Saka hanzi kuti munhu agone kubva kurima kwaaisaziva Mwari auye kuchiedza, anoda kusvinudzwa meso. Hanimazvona kuti akwanise kunzwisisa zvinhu izvi, anoda kusvinudzwa meso. Saka zviri kunobuda pachena kuti kusvinura kwemeso kana kuti meso ari kungonoreva kuchenjera, wisdom, ruzivo. Ndo zvazvinonobuda izvozvo. Saka nyanga yaya payanzi yaive nemeso kureva kuti yanga ino uchenjeri. Yaive neuchenjeri. Because chiri kusiyanisa nyanga iyi nedzimwe nyanga 7 dzakasara dziya. Dzimwe dziya hadzisi kumbotsanangurwa kuti dzaive nemeso. Saka zviri kunobuda kuti chinenge chiri kusiyanisa umambo nehumwe umambo 7 hunenge watisvinukei. Wachenjera une wisdom kudarika humwe umambo hwese. Saka panozonzi meso emunhu kuratidza kuti iwisdom ine chekuita nesu isu vanhu, kakuchenjera kepanyika. Nekuti zvichikombewa nemhuka. Handiti mazvona. Chingoverengai Hebrews 4 verse 13. Hebrews 4 verse ya 13. Inoti kudii? Hakune chisikwa chisingavonekwi naye, asi zvinhu zvose zvakafukurwa nokuzarurwa pameso aiye watinofanira kuzvidavirira kwaari. Saka pameso aMwari manje kwakureva wisdom yaMwari neuchenjeri. Saka iyi nyanga iyi kana inzi ine meso emunhu, uchenjeri kwete huri kubva kuna Mwari, ndehwayo hwekuita tunhu twayo. Huri kunosiyana nemeso aMwari. Pabatika kapo mamuda kuti uchenjeri hwehumambo uhu hausi uchenjeri hwekufemerwa naMwari. Ndewe kuskima kangwariro kevanhu kepano panyika. Kangwariro kevanhu kepano panyika. But pastor, zvanzi futi nyanga iyi yaive nemuromo. Muromo chingave tingarambe chipa mavhesero general tikati vanhu vakauya pastor vari 3 vaine nyaya vari kutaura, obva wanzi muromo wenyu ndiani papa? Tinei tichiti kureva kuti ndiani achataura akakumiririrai. Saka kana inzi nyanga ine muromo pastor, zvingangodaro zviri kurevei? Kureva kuti kana mukutaura kwayo ine wayakamiririra. Ndizvozvo chaizvo. Inenge ine wayakamirira. Zvinogona futi kureva kuti mouthpiece, kureva representative, kureva kuti munyai. Zvichinodaro. Saka panapa tiri kudzidza pastor kuti pamazuva achauya Kristu paine madzimambo 7 ari kutonga emueurope vachibatsirana nemumwe wechi8. But wechi8 uyu ari kunzi ane kakuchenjera, akangwara kudarika vamwe 7. Akangwara kudarika vamwe 7 plus kana achitaura ari kubva ataura togona kuti akamirira hameno zvimwe. Pane waakamiririra kana kuti anogona kutotaura achitanga amirira vamwe vese 7 but zvinoratidza kuti anenge iye anobva aita kunge amiririra zvese. Handinomaona matauriro aari kuita. Saka muchiona pane chimwe chatsimbidziro chiri kunyanyobuda pamatauriro. Ndoda kuti mudzokorore kuerenga Daniel 7 verse 8. Daniel 7 verse 8 mobva maenda Daniel 11. Daniel 7 verse 8 nevhesi 11. Ndikacherechedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku.
Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwo pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Vhesi 11. Ndikaramba ndakatarira nenguva iyoyo nemhaka yokudana kwamashoko makuru akanga achitaurwa nerunyanga. Manzwaka, hanzi rwaitaura zvinhu zvikuru. Alright. Saka Daniel pane zvaitoratidzwa musi zvakawanda-wanda. Hanzi akatoita kunga distract attention. Okay. Kunga akutotadza kuradzwa zvimwe achinzwa nyanga ichitaura. Hanzi yaitaura zvinhu zvikuru. Zvikuru, that's right. Kuti kutaure pastor. Kutaura kuti mashoko achoka asi mashoko akajairika. Haana kujairika. Vanhu vese vanotaura. But ukaona zvakunzi aitaura zvikuru kuti zvaari kutaura zvaenda pane imwe level. Zvaenda pa ukanzwa vanhu vachiti manzwa zvataurwa nemwana uyu. Hakusi kwekuti vamwe vana havataure. Kureva kuti kataurira aka. But yainyanyotaurei nyanga iyi. Okay. Bhaibheri rinotipa mhinduro. Okay. Endai pana Daniel 7 verse 25. Daniel 7 pavhesi ya25. Yes. Uchataura mashoko okumhura okumusorosoro. Maona kuti sei nyaya yacho iri kunzi tiidzidzeka. Hakusi kungotaura nyaya dzepanyika kana dzeumambo dzezvematongerwo enyika. Saka chiri kunosiyana umambo kana kuti nyanga imfundisi. Pairi kutonga nemamwe madzimambo 7 ekuEurope. Iyo iri kunosvazvamira, iri kunoita encroach, iri kuenda kuarea ine chekuita nekunamata. Yakunotaura pamusoro, ari kunzwa kumusorosoro ndimwari. Ndimwari, Saka ukurati umambo uhu hahungotauri zvematongerwo enyika chete. Hunonobatawo futi kune zvekunamata. But chiri kubuda apa pastor. Dai uchingobata zvekunamata chete. Uri kunobata uchimhura. Mukuona pauri kunonetsa kumhura, in other words kudzikisira Mwari. Unenge uchinodzikisira Mwari. Kumubvisa pahukuru hwake saMwari. Ndikati mukoma makundimhura. Alright. Munenge muri kundichipisa. Alright. Kundirerutsa. Saka umambo unoita zvematongerwo enyika. Asi uchinorerutsa Mwari. Alright. Uri kunoenda muri kuona nyaya yacho ka wechi-A2 ndofunga togona umbonzwa kambo mfundisi. Ngatimbonzwa kambo ateereri tuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Mahamba endleleni etwele isizungu, itwele imithwalo esindayo. uJesu sewethula imithwalo yonke. Sekukuhle nginethemba. Sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula imthandazo. Hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke sekukuhle. Ngahamba endleleni ngedwa ngingenaye umholi. Ngahamba lolu hambo kanzima. uJesu wangithola wangisondeza kuye. Sekukuhle semo wakhe. Sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula imthandazo. Hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke sekukuhle. Angisaphile sonweni ngisho emnyameni. uJesu qobo uyangihola. Sukulunye ngalunye ngisondele ekhaya. Sekukuhle ngiye ekhaya.
Sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula umthandazo. Hamba nami endleleni yokuyekhaya. Iko konke sekukuhle. Sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula umthandazo. Hamba nami endleleni yokuyekhaya. Iko konke sekukuhle. Iko konke sekukuhle. Kona manje sekukuhle. Tinomchingamidza vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu mambo anogara mutemberi. Handiedi pamberi mufundisi. Tinoda kutenda maybe tisati taenderera mberi regai tirimind vateereri kuti chirongwa ichi kuti chisvike kwamuri vateereri pane masaisai anoda kubhadharwa mari. Saka ndo zvanga zvichiitika nguva yesei vamwe vachibatsira vachidaro, but tafunga kuti zvijekewo kwamuri nekuti homwe yedu yanyanya kuserera zvakanyanya. Pakati penyu panogona kuita vamwe vari kuti aiwa chirongwa ichi achingakanganiswe nenyaya yekutengwa kwemasaisai, munogona kutibatsira. Saka nyorai bila code yandakukupai ye the second coming of Christ, inyorei pasi, munogona kuisa rubatsiro rwenyu ipapo. Inotiyo *151 *2 *5 *347 681 amount hash *151 *2 *5 347 681 amount hash. Right, hande imberi nechidzidzo. Mambo anogara mutemberi. Taona kuti mambo uyu anoita zvematongerwo enyika, asi ari kuuya futi kunyaya dzechinamato. Paya mandiudza imi kuti kumhura kudzikisira, but zvinondoda kuti zvibude mubhaibheri kuti kumhura chaiko kudiita sei. Verengai John 10 verse 30 kusvika pa33. John 10 verse ya 30 kuenda pa33. Ini naBaba tiri vamwe. Zvino vaJudha vakanonga zvemabwe kuti vamutake. Jesu akavapindura akati, ndakakuratidzai mabasa mazhinji akanaka akabva kuna Baba. Munonditakira basa ripiko kuna iwawa? VaJudha vakamupindura vakati, hatikutakiri basa rakanaka, asi nokuti wamhura Mwari, nokuti iwe munhu unozviita Mwari. Saka munhu akasvika stage yekuti akuzviita Mwari, Bhaibheri rikuti iblasphemy. Alright. Nekuti Jesu musuya anga ataura kuti ini naBaba tiri vamwe. Saka kuzvienzanisa kwaakaitaka, ivo vaJudha vaisatoziva kuti mwana waMwari Jesu. Saka Jesu akagara ari Mwari. Akagara ari Mwari. Saka zvanga zvisiri zvinhu zvati zvavajekera. Ivo mukurasika kwavo vaingofunga kuti Jesu muparidzi ari kungofamba achiita zvechechi. Saka pavakanzwa kuti ini naBaba tiri vamwe, vakabva vanyatsoona kuti hakuna munhu anofanira kuzviita Mwari, kuzvienzanisa naMwari. Saka ari kutomhura. Vanga vakazvitichwa izvozvo. Verengai Leviticus 24 verse 16. Okay. Leviticus 24 verse ndeya 16. Yes. Munhu unomhura zita raJehovha, zviro kwazvo unofanira kuurawa. Ungano yose inofanira kumutaka namabwe, kana ari mutorwa, kana ari wakaberekerwa munyika, kana achimhura zita raJehovha anofanira kuurawa. Saka mukunzwisisa kwavo vanzwa Mwari avapa instruction yekuti anomhura anofanira kutakwa nemabwe. Saka musuvi vanga vatotora mabwe kuti vatake Jesu. Nekuti vaisanzwisisa kuti ndimwari.
hani mazvona saka in other words munhu kana akati akainzana naMwari Yes. hazvisi kureva kuti iye akura musimba kunofanana naMwari asi kushora Mwari kumudzikisa kuti aende palevel yemunhu. waunenge waita kunge watoburutsa ndimwari because because iwe munhu haufu wakakwira. Alright. In other words uri kutotika maonero amuri kundiita tiri tese panyika ka zvandiri izvi ndatoburutsa Mwari wacho because iwe haungaende kwaari saka kuchinzi kumhura iblasphemy. Alright. Saka kakuzviita Mwari kayakaya kanotsanangurwa nebhaibheri zveshuwa kuti kuna mambo anomhura Mwari, kurati anozviinzanisa naMwari. anozviinzanisa naMwari. Alright. vatesalonike wechipiri chapter 2 vhesi ya 1 to 4. 2 vaTesalonika chapter 2 verse 1 kuenda pa4. Zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu pamusoro pokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nokuvungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzununguswa pakufunga kwenyu, kana kuvhundutswa, kana nomweya, kana neshoko, kana nemwadi inonzi inobva kwatiri, muchiti zuva raKristu ratosvika. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi, mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pozvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Saka nyaya yatiri kudzidza iyi kwanzi nebhaibheri sekudzidzisa kwamakaita zveshuwa Kristu haasi kuzouya Alright. munhu uyu asati aonekwa uyu. Alright. Iye anozviita Mwari. Anozviita Mwari uyu. Mambo wacho. Iye mambo uyu hanzi anozviita Mwari. Alright. Orwa nezvese zvinonzi Mwari kureva kuti anorwisana naMwari. Alright. Hanzi ogara mutemberi. Kugara mutemberi kuti ichi haagara muri kisheni munogara vamwe. Aiwa, mirai munzwa. Manzwe here panzi anozviita Mwari. Anozviita Mwari. Mapanzwa kape kuti anozviita Mwari apa. Saka chiri kunetsa apa muri kuona kuti chii? Ari kunzi anorwa naMwari asi ozviita Mwari. Because ndaitasira kuti munhu anorwa naMwarika haasisiko kunyaya dzacho. Ngaachizviita Satani. But ari kuratidza kuti ari kuda futi zvekunamata asi achirwa naMwari. Mungoona paari kuconfusa kuti munhu anorwa naMwari asi achiita zvekunamata. Alright. Because vanhu tajairira kuti anopisana naMwarika munhu asingatodi kunzwa zvekunamata. Alright. But uyu ari kuconfusa kuti anorwa naMwari asi achida futi zvekunamata. Saka ipo pakuti unenge uchida kuzvienzanisa naMwari uchida kunamatwa inyaya diki here. Verengai Matthew 4 verse 10 munzwe. Okay. Matthew 4 verse 10. Mateo 4 Verse ya 10. verse ya 10. Inoti kudii? Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namata iye Mwari wako umushumire iye oga. Saka uyu anoda kunamatwa. But Bible kubva rati anofana kungonamatwa pasta NdiMwari chete. NdiMwari chete. Ndiye anofana kungonamatwa ndiMwari chete. Alright. Ari kunzi bva kwandiri ndiani kwako? NdiSatani. NdiSatani. Saka muchaona kuti pfungwa dzina mambo uyu hadzizi dziri kunyukira maari. Pfungwa dzekuti dzekuda kunamatwa dzekuti uzviite unge Mwari. Because tikutoona kuti akatomboinga Jesu nepfungwa imwe chete. Uyu Satani. Satani achiti ndini. Alright. Saka muri kuti imimi mambo uyu anoda kunamatwa. Yes. Ari kufanana naSatani. Ndokuri kutobva pfungwa yacho. Alright. Sei ndiri kuda alright imboverengerai vateereri Isaiah 14. Okay. Verse 12 kusvika pa14. Maybe zvinyatsojeka kuti pfungwa yekuda kunamatwa iyi inobva kupi. Alright. Isaiah 14 verse ndeya 12. Haiwa wawa seiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wamambakwedza. Wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi okumusoro. Ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. NdiSatani kwa. Saka pfungwa dzina mambo uyu ari kungozadzisa shungu dzaSatani. Alright.
muri kuona kuti sei nyaya tiri kuita mustudio ka because mustudio tiri kuita nyaya dzine chekuita nekunamata pasi hatiite dzekuti mambo ari kuzotonga kwakati yopera yakada. Ndofunga ndosaka Jesu akativerenge nyaya iyi kuti tinzwise kuti mambo wechi8 ikoko haizi nyaya iri kungoperera nyaya dzematongerwo epanyika. Anomhura Mwari kureva kuti anozviita saMwari, kuzvienzanisa naMwari. Saka paari kuzvienzanisa naMwari, pfungwa yacho iri kutoratidza kuti ari kuzadzisa pfungwa yaSatani. Shungu dzaive naSatani kubva kare sekuda kuinzana naMwari. Ndo dzakauya Satani akadzitiraya kuna Jesu murenje paya, ndobva dzaramba. But Satani haana kusarenda pfungwa iyoyo yekuda kunamatwa. Ndo yaari da kuzadzisa muna mambo wechi8. Pari kujeka mama bvunza mubvunzo wekuti anogara kulocation. Mama ndatika zvaari kunzi anogara mutemberi kureva kuti pacheche here apa paanogara, kana kuti haadi kugara murokisheni mune vamwe vanhu. Because ipapo pangamadzimambo anogara kupalasi kana kumastate house. Saka uyu muri kuti imimi anogara kuchechi. Mirai bhaibheri ritiburitsire tinyatsoona kuti temberi yaangadara ari kugara ndeipi. Because tikasiya pasina ujeka zveshuwa mubvunzo wenyu wakakosha. Tinotorina vanhu vakawanda kuti dzimwe nguva dzimba paanogara yakatovakirwa muyadhi yechechi. Saka bhaibheri pariri kuti anogara mutemberi. Toda kunzwa Pauro akanyora nyaya iyi kuti temberi yacho ndeipi. Ndedzipi temberi dzaizikanwa naPauro nguva iyi. Vhurai kuna Mabasa 22 verse 17. Mabasa 22 verse 17. Verse ndeya 17. Zvino ndakati ndadzokera Jerusaremu ndichinyengetera mutemberi, ndikaita sokubatwa mumweya. Itemberi ipiyo pastor? Ndo building kaya pakanga pakavakwa pavainopinda vachinamata. Mazona saizvino katoti tichamboenda kuchechi kunonamata tosvikopinda muchechi muchivakwa panovhurwa dhoka muchivakwa. Saka icho chivakwa chiya chinogona kureva temberi. Ndozviri kutobuda apa. Verengai kuna vaKorinde wekutanga chapter 3 verse 16 na17. 1 vaKorinde 3 pavhesi ya16. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari achamutadziravo, nekuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Saka temberi mukutaura kwebhaibheri inogona kureva body, muviri wevatsvene, munhu anonamata muviri wake itemberi. Mweya mutsvene waMwari unotoya uchigaramo. Saka tataura yechivakwa itemberi, building chaiyo ndobva tataura miri wemutendi body itemberi. Maybe ngopatsimbidzirai pemiri ipapo pana vaKorinde wekutanga 6 verengai vhesi ya6. 1 vaKorinde 6 vhesi 19 inoti kudii? Hamuzive here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari? Hamuzivenyu kuri maKristu vatendi kuti miri yedu itemberi yaMwari. Handei tione futi imwe temberi. Verengai zvakazarurwa 11. Zvakazarurwa 11 pavhesi 19 pekutanga pacho. Zvakazarurwa 11 vhesi ya19 inoti kudii? Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Itemberi ipi? Yekudenga. Handitika kudenga kunogara Mwari kune temberi. Imwe temberi. Saka pari kunzi mambo uyu anogara mutemberi. Manzwa kuti tataura temberi ngani manje? Dzanhatu manje. Dzitaurei vateereri vachinzwa. Pabuda temberi semaipinda vana Pauro mainamatira vaIsraeri sepaJerusarema paive netemberi yanga yakavakwa. Ndobva pabuda temberi rikunzi mutendi muviri wake munogara mweya mutsvene, itemberi yemweya mutsvene. Exactly. Ndobva pabuda temberi yaMwari iri kudenga. Chinzwa imwe yekupedzisira. VaEfeso 2 verse 19 to 21. VaEfeso 2 verse 19 to 21. Toda kuona paanogara patemberi dzese idzi. Tikapotsa apa iye ari mambo akakosha watanzi naJesu mutsvageka. Tinogona kusaziva nguva dzatiri kurarama kuti dzine njodzi yakadii. Kana kunomutsvagira kusiriko. Unomutsvagira kusiriko. VaEfeso 2 kubva pavhesi ya19 kusvika pa21. VaEfeso 2 vhesi 19 kusvika pa21. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa, asi vobwo pamwe chete navatsvene naveimba yaMwari. Makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita, Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo
inokura ive temberi tsvene muna She. manzwa temberi ipapo. Apa pari kubuda temberi iri vanhu vanonamata, handitika kuungana kwavo kana kuti vese pamwe chete vanonzi itemberi. Mumwe ari kuchina, mumwe kuamerica, mumwe kuafrica, vanonamata vese vaya itemberi yaMwari. itemberi yaMwari. Ndizvozvo dzabuda ngani manje? Dzafo. Right. Saka toda kuti tichiona kuti temberi inogarwa namambo ndeupi. Alright. Handitika ndokuti tiedze kubata nyaya yekutanga tati yaive iri temberi iri paJerusarema. Iyo yakaparadzwa kai hakusisina. Saka yato out. Haangagare imomo. Haangagare imomo. Yechipiri tati muviri wemutende. Mambo uyu ari kutonga nemadzimambo 7 angapinde here mumiri wemutende? Hazvigoni. Mweya waMwari chete ndiwo unogona kugara kupinda imomo. Yechitatu yanzi itemberi iri kudenga. Haangagoni kunogara kudenga kana yachirwa naMwari. Achirwa naMwari ende atori pano panyika. Saka kudenga uko hakungu. Saka yechi4 iri kureva kuti vatendi vese vari vanonamata vese ndo inogona kuita ipasi. Okurati anogona kuwanikwa pakati pevanonamata. Exactly. Saka pari kunzi anogara mutemberi. Zvazviri kureva ndezvekuti haazi terrorist pastor munhu. Alright. Wekuti mungatsvage kumaterroristi kana vanhu vakadaro. Munhu ari kutowanikwa pavatendi. Aiwa apa wadijegesera. Papabata. Saka ndimambo ari kutonga nemadzimambo 7 ekuEurope. Achiwanikwa kunana Europe ikoko. Asi anotokaundirwa pakati pevatendi. maKristu. Anotowanikwa pakati pemakristu. But achiwanikwa kudaro vaTesalonika yabva yati anorwa naMwari, achizviita Mwari, achidawo kunamatwa, achitozvienzanisa naMwari, achizvienzanisa naMwari, achiwanikwa pakati pevatendi. Saka chandinoda kuti muite pastor, imi mukachigona, vateereri vedu anobva wagona, ndiri kukumbira kuti rambai muchitenderera kunana Europe. Alright. Mandinzwa here? Mosiyana nemaorganization pamwe zvinogona kunzi materrorist. Tendererai pavatendi. Matenderera pavatendi. Mobva maziva kuti ane meso emunhu. Pakachenjerwa. Pakangwarwa. Nditi mazonaka. Mobva maona futi kuti paanotaura hanzi panotaurwa zvekuti munokatyamara. Asi achitaura zvakanangana naMwari. Achitaura zvakanangana naMwari. Ndiye mambo ari kunzi tikaramba tichidzidza bhuku raDhaniel pazvinonojeka anobuda pachena. Zvoda umbonzwa kambo. Ngatimbonzwa kambo wateereri, rambai muri pachirongwa. Ndafamba kure nekumusha tenzi zvinonodzoka. Ndakaita zvakashata zvinonodzoka kumushata. Manudzai maoko enyu tenzi nouya. Nditore ndiite muranda wenyu nokuti ndakatadza. Nodzoka kumusha wenyu kumusha. Zvese zvashata. Mwana wenyu narenesha. Zvekusafamba. Ndoya tenzi zvekusafamba. Ndarasa makore mazhinji tenzi zvinonodzoka. Nondiyuga nemasodzi zvinonodzoka kumushata. Manudzai maoko enyu tenzi nouya. Nditore ndiite muranda wenyu nokuti ndakatadza. Nodzoka kumusha wenyu kumusha. Zvese zvashata. Mwana wenyu narenesha. Zvekusafamba. Ndoya tenzi zvekusafamba. Nditore ndiite wenyu narini ndogara kumusha. Ndashaya ropa rorenyenye tenzi zvinonodzoka. Mundishambidze ndichene rurenyenye ndicheneta. Manudzai maoko enyu tenzi nouya. Nditore ndiite muranda wenyu nokuti ndakatadza. Nodzoka kumusha wenyu kumusha. Zvese zvashata. Mwana wenyu narini
Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, mambo anogara mutemberi. Sezvandaita pachikamu chapfuura, Right. toda kuramba tichitondedza vateereri vedu. Vateereri, chirongwa ichi pachiri kusvika kwamuri, pane mutengo unobhadharwa kuti tikwanise kuwana masaisai iwaya. Ndo zvanga zvichiitika nguva yesei, but pakutengwa kwakuchiita masaisai aya, homwe dzacho panga pachinokorwa mari paserera zvakanyanyisa. Saka tinoziva kuti pakati penyu kune vamwe vanga vachitombotichaira nhare vachibvunza kuti zviri kumbofamba sei. Saka maybe kuti zvikujekerei mese sevateereri vedu, zveshuwa pari kuda kuti vanokwanisa kubatsira kuti chirongwa chirambe chichisvika kwamuri, sunungukai kudaro nekukasika. Tine bila code ye the second coming of Christ yandaa kudzokorera kwamuri, inyorei pasi, munogona kuzoishandisa zvichienderana nekuti Mwari anenge akukomborerai sei. Inotiyo bila code yedu kana uri kutumira mari, unochaya *151*2*5*347# wobva waisa amount yemari nahash. Rega indidzokorere zvakare, *151*2*5*347#, amount hash. Mfundisi, ngatifambei nechidzidzo. Right. Mambo anogara mutemberi. Yeah. Mabata chii so far? So far zvatanzwa ndezvekuti kune matemberi 4. Right. Imwe temberi ndeyakaparadzwa yaive paJerusarema. Yes. Mainamatira vana Paul. Yes. Saka haangagare imomo. Imwe temberi muviri wemutendi wemutsvene waMwari. Saka mambo haagone kugara mumunhu. Umomo ndemwe mweya mutsvene. Ndemwe mweya mutsvene. Yes. Imwe temberi itemberi yaMwari iri kudenga. Iye mambo uyo ari kunzi ari pano pasi. Yes. Ari kutotonga nevamwe madzimambo ekuEurope. Yes. Saka haangagare mune yekudenga. Yes. Temberi yasara maKristu vese vanonamata. Yes. Kwavari vese nekupararira kwavakaita vese vanonzi temberi. Yes. Saka ipapapa anogona kuwanikwapo. Kureva kuti mambo uyu muKristu. Anotodedzwawo pakati pemakristu. Ndo zvatabata izvo. Toda kutenda. But maburitsa here kuti achirwa naMwari. Ari muKristu kudaro kaka. Anoda kuzviinzanisa naMwari. Right. Anorwisana naMwari, anoshora Mwari. Aiwa, mapabata zvakanaka. Verengai kuna vaTesaronika wechipiri, chapter 2, verse 5 na 6. 2 vaTesaronika 2 vhesi ya5 na6. Hamurangarire here kuti ndichiri kwamuri ndakakuvudzai izvozvi. Zvino munoziva chinodzivisa kuti aratidzwe nenguva yake. Saka Pauro aitoziva kuti mambo uyu kauyu panguva yaainyora tsamba idzi, mambo uyu ane time yakatotaurwa naDaniel yaachatoonekwa. Pauro aiziya. But pari kundinetsa manje patinoda kuti kurukure, Pauro ndaedza kufunga kuti kwarudiko ngomutaura, because imi makandinetsa kuti last week pandaiti ndianiko wechi8 kuti ngonditi haiwa zvichabuda kasitoti zvichabuda. Saka pandaerenga bhaibheri ndakazoona kuti handimi mega. Pauro futi aingoita kunge ari kutenderera animazone manje achingodza watende kuti imi munozviziva wani, ingati aizvidzidza wani, imi munoziva chiri kumumisa, chiri kumutadzisa. Animazone aita kunge ari kutenderera. Saka maybe kuti zvienderane nechidzidzo chamakatipa, toda kunyatsoona order yacho, because Pauro ati hanzi iye ane time yake. Sezvataiona zviya kuti kukabva umambo ukodai. Saka toda kumboona kuti panguva yakanyora Pauro, anga ari kure zvakadii mambo uyu kuti auye. Chii chaiita kuti asangooneke paPauro paaidzidzisa vanhu. Saka toda kutoona kuti umambo hupi pasta waitonga panguva yana Pauro. Ndozvatoda kuona kuti umambo hupi. Last time takadzidza kuti umambo hwaitonga panguva yaJesu ndehupi, takazviwana. But toda kumboona kuti kunguva yana Pauro umambo hupi hwaitonga. Torai bhaibheri pasta. Vurai Mabasa 26 vhesi ya32. Mabasa 26 vhesi ndeya32. Yes. Saka muri kuti umambo hwaitonga nguva yana Pauro ndo mambo watiri kutsvaga. Aiwa, hanzi iwowoka waitotarisa kuti time yake iuye. Kureva kuti waivepoka urutonzi uri before. Kureva kuti iye achiri mberi. Mabasa 26 vhesi 32. Yes. Ipapo Agripa akati kuna Festo, munhu uyu dai asina kuzviisa kuna Kesari,
ungadai asunungurwa. NdiPauro ka anga akumbira kuti wedu wenyaya yangu indoda kuti inotongwa naKesari. Alright. Aireve apo kureva kuti sezvinongoitika kamazuva ano ekuti nyaya yako ikasatongwa zvinokugutsa padare repasi, unoapila kuti iende kudare rekumusoro. Saka dare rekumusoro erewa nderipiri? Kuna Kesari, kuna Empara, manje kuRome. Kuna Empara. Imi maikona yakurumidza kuti kuRome. Mirai makandirambidza izvozvo last week. Tunati Bhaibheri riburitse. Because hazvidi kuti titonge tiri kuti mambo uyo anorwa naMwari asati avako Rome ndo yaitonga. Toda kuti Bhaibheri riburitse. Verengai Mabasa 27 verse 1. Mabasa 27. Paakakumbira kuti aende kudare rekumusoro, vakabva vatanga kuenda rwendo rwekuenda ikoko. Verengai tinzwe. Mabasa 27 verse 1. Zvino kwakati kwatemwa kuti tiende Itaria nechikepe, vakaisa Pauro navamwe vasungwa kumukuru wezana wainzi Jurio wehondo yaAugusto. Saka vakabva vawana chikepe, hanzi chaenda kupi? Chaenda kuItaly. Chaenda kuItaly. Mapabata ipa. Matereri mukupabata ka. Pauro paakumbira kunotongwa padare repamusoro-soro raKesari Empara. Vakuenda kuna Kesari wacho, vakapinda muchikepe chaienda kuItaly. Chaive chakananga kupi kuItaly Pauro? Pastor, ndoda kuti muerenge Mabasa 28 verse 14. Mabasa 28 verse 14. Verse ya 14. Tione kuti vakanosvikepi. Tikawanapo hama dzakakumbira zvikuru kuti tigare nadzo mazuva manomwe, naizvozvo tikasvika Roma. Maona kuti asvika manje ka. Saka paakakumbira kuenda kuna Kesari, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti Kesari aive kuRoma. Aive kuRome. Handini mazona ka. Saka umambo hwaitonga Pauro nguva yake yaive Roman Empire. But ari kutonzi Roman Empire Roman Empire as long iripo, mambo yanorwa naMwari anenge asati asvika. Munozwa kuti anyatsooneka. Munozwa kuti sei ndada kuti tipaverenga apa. Panotaurwa nyaya yamambo yanorwisana naMwari, panyaya dzekunamata ukanzwa ichitaurwa pane mazita evanhu anototaurwa kuti ndiwo mambo wacho. Saka ndodati sana unonzwa vanhu vachiti ana Nero. Nero anga ari Empara wekuRome. Saka pataverenga ndima imanje, Pauro ari kubva aramba. Because nguva yararama Pauro ndo yana Nero. Saka Pauro ari kubva ati aiwa muchinda ye ari mberi. Achiri mberi haazi nguva inoi. Saka panobvisa vanhu, kunyange vanhu ivo vainzi vaita utsinye. But hatigone kuti mambo yanogara mutemberi timuti ndana Nero. Nero ainamata anga asiri. Saka anokutaurwa sei? Aiwa vanhu vanobata pakuti pfungwa inopinda muvateereri nevanhu ndeyekuti munhu paanonzi anorwisana naMwari, vanenge vachifunga munhu ane utsinye, anodimbura vanhu mutsipa mazuva manje achiponda vanhu. Saka uyu vateereri uyu mambo watiri kudzidza uyu chasiyana nepfungwa zhinji dzinowanika mukati medu ndechekuti anorwisana naMwari asi iye achikaundirwa pavatendi. Saka Nero haangakwane ipapo nekuti Nero aisaenda kuchechi. Even vamwe vanogona kufungwa nevanhu. Saanani futi? Vanhu vane mazita akawanda evanhu vanofunga kuti vakaita utsinye. Zvokuti ukaenda kuhistory, maybe katitongotaura vanhu vahistory, unogona kunzwa kuchitorwa naStalin. Makambowanzwa here ivawo? Stalin wekuGermany. Kunana Russia. Russia. Kunana Russia. Saka nhoroondo dzine mazita evanhu. Vamwe kuti tichiverenga tinotokumana munhu aisaita uyu ane utsinye. Kunana matauro okuGermany mai manje anonzanui Hitler, yes. Mazona. Saka mazita akaita sana Hitler, ana Stalin, ana Nero. Kunyange tichaassociata nevanhu vane utsinye zvichienderana nekuti takadzidza sei nyaya dzavo. Vanhu ivavo havagone kukwana. Havasirivo mambo uyu. Havasiriye mambo uyu. Uyu mambo uyu tinoramba fana kuramba chitsvaga kunana Europe. Tatsvaga kunana Europe, totsvaga munyaya dzekunamata. Anoverengerwa pavatendi. But ari pavatendi anozvienzanisa naMwari. Pari kujeka. Saka shungu dzangu muvateereri kuti ambori adiko iyewa uramba kuti aiwa muweza kuti chiri kutojeka kunyange tikazomutadza kumutaura kwaisundisa nani Pauro wana akatadza.
anoona kuti Pauro akaramba achingotenderera achingoti yeah. mwanakomana wokurashika anogara mutemberi anozvikudza ziterei inga ndakambokuudzai. Saka chikonzero aitsanangura nyaya iyi Pauro aisagona kutaura kuti Roman Empire ikabva mambo yeye achauya because unenge wakuita kuti wazvidza ana Kesari. Saka muri kuona kuvati vachabva. Saka muri kuona kuti zvaimunetsa kutsanangura. Saka aizongoramba achiti inga ndakambokudzidzisai nyaya because ukatsanangura kuti aiwa mambo yaasati akuya pari kubva Roman Empire mai manje kuchaya madzimambo 10 iye obva azouya vanobva vati watitiri kubva. Handiti mazoona kuti yaibva yaita mhosva. Saka waive uchenjeri hwaPauro kwete kuti haamuzive mambo uyu. Saka ndoda kuti muchiverenga futi vaTesalonike wechipiri chapter 2 verse ya 8 iverenge iyoyo. vaTesalonike wechipiri chapter 2 verse ya 8 verse ya 8 ipapo iye usakarurama uchaonekwa, iye uchavurawa naShe Jesu nomweya womuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Maona here kuti mambo uyu pastor achitanga Roman Empire yaparara achitonga nemadzimambo 7 aya amenoti vakatanga kutonga ri madzimambo aya hanzi chichatozomumisa kuuya kwaJesu ndo kunogumisa kutonga kwake. Saka pandoda kuti mundibatsire pasi ndepekuti saka muchinda uyu anorarama makore akawanda sei pasi because kana akataurwa because manzwisiro angu Roman Empire yakaparara kare pasi kwatoni makore anopfuura 500. Saka ndikuedza kufunga kuti kubva ipapo kusvika pano yaKristu munhu wana achingorarama chete munhu uyu aiwa iwo kumwe kwesa upengo uchifamba zvakanaka wakurasika sei. Aiwa ndinototi pandijekero nzwaka kana zvichinzi mambo akusi kureva munhu wani an individual asi kunorehwa umambo. Sanika iwowo uri kunzi weFrance asi mambo wani ari kungotonga kubva pakabuda France muRoman Empire. Kunenge kuchita umwe mambo achibva kuchiuya umwe achibva asi yoramba iri France. Zvodaro futi kuEngland inoramba ingori England. Asi ana mambo maindividual achichinjana. Chero iko kuGermany vakauya vana Hitler vakabva nevamwe vachiteerana asi mambo wani akararama 500 years. Saka pari kunzi kuchaya madzimambo 7 bhaibheri harisi kureva muindividual riri kureva vacho vari kuramba vachiteerana paumambo ihwawo kureva kuti hweEngland hunoramba huripo kusvika panouya Jesu, hweGermany inoramba iriko kusvika panouya Jesu. Kunyange madzimambo achitonga achibva achifa vamwe achiuya achizvarwa vamwe kuchiuya vamwe. Munozva sei ndabvunza because uyu kauyu ari kunzi muchinda uyu anomhura Mwari kauyu achigara mutemberi patati pavatendi achizvikudza. Wari yangu iri pakuti ko wani wacho hambanga achitonga akabva ko kukazoya ari right. Muri kurayirwa kuti vese vacho vanenge vachiuya mukuteedzana pana mambo wechi8 kaunhu kakafanana zvakangofanana. Isystem yavari kupinda mune mairi isingachinje kunyange vanhu vachichinjana. Vanhu vangachinjane but system yacho kaitiro kawani kekumhura Mwari vozvienzanisa naMwari vachingodaro. Aiwa ipapo because pepa chinetsa kuti kusvika munhu ararame kusvika Jesu achiuya nekareko kakatanga mambo wechi8. Saka unenge wakunetseka kuti munhu wane here chaichai. Saka kureva kuti patiri kuti mambo wechi8 hatigone kunongedzera an individual tingatonongedzera umambo system yacho. Aiwa ipapo mandibatsira because ipapo pandakagadzira chidzidzo ndakapasiya ndichitira kuti mundijekesere ipapapo. Vhesi randina randoda kuti muverenge iDaniel 7 verse 26 to 28. Daniel 7 verse 26 kuenda pa28. Yes pastor. Asi kutonga kuchatanga vachabvisa simba rake kuti varipedze nokuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba noukuru hwoushe hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndihwo husingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Ndiko kuguma kweshoko. Kana ndirini Dhanieri, pfungwa dzangu dzakandivhundutsa kwazvo, chiso changu chikashandurwa mukati mangu, asi ndakachengeta shoko iri mumwoyo mangu. Ndo vhesi rekuona zvikuitika pasi mambo izvi shuwaka
autoratidza kuti anenge achatozongomiswa nekuuya kwajesu chaiko zvekuti panza ane meso payaka zvechiwa ndofunga pane uchenjeri hanzi achatozomiswa nekuuya kwajesu. But pandiri kuda pasta maona zvaita Daniel paaudzwa nyaya hamene kuti anga achine mibvunzo here kana chii, but azongoti kutaura chokwadi nyaya yakandivhundutsei handobva ndaichengeta mumwoyo. Because mamandibvunza mubvunzo muchiti vateereri vauda kuzoti mambo indiani. Saka vateereri ngandikukumbirei pane chidzidzo chiri kuuya kumberi. For now chengetai nyaya tadzidza nhasi mumwoyo. Ingoibatai yakadaro. Because ndoziva kuti chimwe chakuvhundutsaika pamatonzwa kunzi ariko ari kutongana naFrance nanaGermany ari kuEurope, munhu anowanikwa pavatendi asi achimhura Mwari, ari musystem inongoramba ichiita zvimwe chete, ichatozomiswa nekuuya kwaJesu. Hana dzenyu dzaakutorova ndoziva mumwe munhu muchiti paEurope papi chaipo chaipo mukuona zvine chiitika. Rambai makachengeta nyaya iyi, inyaya yakakosha. Zvakaita Daniel chakaita kuti bhuku iri rizosvika kwatiri akaziva kuti nyaya yakakosha akaichengeta mumwoyo. Chidzidzo ichi chakakosha vateereri. Mambo anogara mutemberi chichengetei mugochibatanidza nechimwe chidzidzo chiri mberi. Tinotenda. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Kana kungaite vangaite mibvunzo pamwe pavanoda kunyatsonzwisisa, pavanoda kubatsirwa, indai kwahama neshamwari vanopinda sangano rema7th Day Adventist vari pedyo nemi. Vanoziva kwekuenda nemi nemibvunzo yenyu uye nekwekunobatsirwa. Kana matadza kuvabata, kana muri kure navo, kana zvikakunonokerai, tibatei panhare dzinoteera: kufona, kutumira maSMS, kutumira maWhatsApp message 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Mambo wede atidaidza kuchitwa chake chekudenga ozomira senyi mukutongwa mambo apinda apo mambo apinda chirema vakange pazoiswa bidza nembiri yake tichamuona mambo apinda mambo apinda kuzotitonga zichaoneswa apo tapinda pakutongwa zvemumoyo tinoziwana mambo apinda apo mambo apinda Pinda
apinda